Varume vamukashandira kumasuwe munovaziva here? Ndianani? Ngaweko? Uyaya? Uyaya bese mujara. Tisati tabvunza vakomana ava kuda munogona kubatsirika nemubvunzo iwoyo kana kuchiti dare rambe ngetibvunza kuti kana mabatwa nemweya paya munomboziva here zvamunenge muchiri kuita kana kuti munenge musisaziva munenge muri pamweya kana kuti munenge muchiziva zvese zviri kuitika? Ndofunga ndakwana 14 years ichita zvako. Aiwa, anobvunza makore. Mimi ngupindura chete kuti kana ndiri pamweya ndinoziva kana kuti handizivi ndinenge ndapoterwa. Inini pachangu ndinoziva. Okay, fine. Mungazive here zvamukataurira murume uyu? Nokuti tenge tifunga kuti kana uri mweya toti sisi tichazoti masowe umba vakaimba mokwanisa kuzotsanangura. But kana muchiti mimi munozviziva nenyama wamukasumudza padare renyu muchiri pamasowe ndoupi? Pana baba vakura. Pana baba vakura. Uyu muningina yanga aripo? Anga aripo. Right. Mari? Right. Ndinoda kuti mukwanise kutitsanangurira kuti mavasumudza dambudziko ravo makati riri kusumuka. Toda direct kwete zvemhepo dzenyu dzidzi dzamunoti kamupuri zvezvi. Hatitauri zveti muripuri, because muripuri tumwe zvete mvura yekunaya. Toda chinhu ndakati nini iwo urwere huri kukonzerwa nezvakati nezvakati handitika. Ndo zvatinotaura ndizvo. Zvekuti kamupuri kakazobva anonetsa. Taurai direct mashoko yakataurwa pamhuri iyi kuti yozofesana nouyo hama yawo. Alright, musoro ndofunga baba uyu mweya uchitanga kutaura paari. Inyaya ndakangoti gamirei pakati umwe mweya wangu uchitsanangura. Satati makutanga tongowandei. Taurisai kuti zvibude. Ndofunga pana baba uyu mweya mutsvena waMwari wakagamira nhau yaitaura nomwe munhu iri nyaya yetsigiro yokuti akaona zvandikaonawo ndabva ndati amuprofita waMwari mira zvishomaniniwo nditsananguro zvandaonawo pamusoro pababa uyu. Saka ndopa ndakati baba ichokwadi kuti nekuti vana baba uyu muprofita akuprofita kureva kwokuti nhau yekutsanangura pana baba ichokwadi yokuti kudii yokuti ndaona rufu mumusha mumba mako zvichikonzerwa nemhepo yomusha iri mhepo yokubva murudzi rwavo asi yakaparwa nevakuru vavo, asi mhepo iyoyo zvakaparwa nevakuru vavo kureva kuti mhepo yakutsvaga kundogara papi ichitera mudzimba dzevanhu. Saka mhepo iyi ndaiona yafamba somufambira kuita zvanhasi iri kupinda nomumba madhi ichipinda ichitera nemimose, saka chasara kumberi ichipinda nomumba madhi anditika. Saka iri kuti yakabva umu yoenda umu yobva umu yoenda umu. Asi madhi ndo mairi kutanga ndo mafambiro aikuita. Saka ichitenderera ichitsvaga kuti ndogara papi. Saka matambudziko emai achinge yako muchapedza makuru kare. Aiwa, wataura chokwadi kuti wazongosiyanisa zvako kuti uri kuti mhepo iri kuenda ichitsvaga, but pawazenge wakuya padhuze ndepekuti ndakataura kuti mhepo iyi yasumuka iri kuenda pamba pahani ndizvoka. Ya chokwadi ndomatsanangura kuti mhepo matangiro sumuka akaita ndichiona pamweya ichibva kukuguwa yakatosvika nepachivanze chake kakari kamupupuri kachisumuka. Ndichiona nini pamweya mutsvena waMwari uchindiratidza nhau iyoyo ndakaona kari kamupuripuri kachisumuka. Ehe. Yani ndo munhu wacho ari kuzi yeye akapararira anoda kuti agadzirwe arikunetsa mutaure kuti aiti munhu akaurayiwa here chichakaitika wozopana kuzvikisira. Aiwa, mweya mutsvena waMwari mataura wakandiitira nini vakataura kuti nini wabereki wavo ava muchakabva akafa musha mavo anga ndizvi zvaakabata urombwa chaiwo chaiwo. Wabereki wavo ava nowababa vavo
But I don't say munhu akaromba kuti nyamba akapari akasiyaropa asindinei akaaaaike munyandisika vanhu voziva votoona kukutangira zvino hamukuda kuudzaka akanga akaromba chindinei akanga akaromba chii mweya mutsvina mwari uchidzidzisa inini vakantaura kuti mhepo iri mushama weurombo anditika akaromba muchakabva baba wavo akaromba zvinhu zvaidudza kuva nyoka ndichiona pamweya nyoka ndichiona inini itori mumushama womurudzi rwai kufamba ndiyo yashandikona yekuti akamburi kuchifamba chitodzidzira haisati ane munhu kuti aitsvaga kundogara papi asi mafambiro aikuita nditika ndofamba chitienda mutamari enda pana changamire kana vachitaura waifana kubatsira vanhu wovatora woenda vanhu vemutete wazanamura zvizera kana uchigona kuidhonza nyoka yacho ikasara yacho woidhonza uchivataurira kuti pane zvinhu ikuda kuchengetwa nanhingana uchiita zvakata vozviziva but iwe hauna kuvhuna but vanhu havazojengesana vozokananga munhu wani iye anenge asiri ndiye akaita uruti yakasiyiwa unofana kujekesa izvozvo vanhu vawirirana bcause unenge waunanidzira kuti uya kunzona abiya kuti akuda kubaya abiya kani but hausi kubuda kapachena kuti pane chinhu chakasiyiwa nanheni vakagara vese pamwe chete chiye chiri pakati anozvonomadambudziko riri kunetsa vanjini maosiyosiyiwa shuwa hamusi kuzvipedza kuti ndakubuda changamire kuti iyo mhepo yebaba wacho iyoyo zvavakanga vakaromba mweya uri kutsanangurira here kuti zvavakasiya vapa kuzvo kuti ashande nazvo pamusoro mama kureva kwokuti matsanangura ndakaita nini chiti mhepo yekutera mumusha chitera mhuri handitika ichi kutsvaga pokunogara kana baba ndakavataura vachiuya vari wese vari chamani zvinoita pamweya mutsvenika nakuedza kutsanangura zvinoita pamweya mutsvene kana uri mweya mutsvene wamwari uri wamwari mweya mutsvene iri paviri kai wamwari nemweya wasatani wadhimoni kunzwaka kana une mweya mutsvene iwewe mweya mutsvene haupesanise vanhu kunzwaka mweya mutsvene iwe kuona kwawakaita iwewe uchiona kuti mhepo indaiona iri kutenderera yakadai so uchisumudza baba uchivaprofita iweweka pamhepo yawakaona iwewe waifanira kuvatsanangurira kuti baba pane mhepo yandaona asi ndanga ndichida mese mudzinza menyini kuti muuye ndedze kukutsanangurirai pane zvandaona mukunzwa mapika kuti munopika naisho pamberi pamambo kuti mutaure chokwadi chenyu isina kuti isisu mutaure chokwadi chenyu maringe novanhu vaviri ava kuti iwo uyu wanga uchinangwa uyu zvakambofamba sei nomanzi nomaonera makaita izvi manzira ndakaita ine ndekuti mina vanangota nenyoka yainayo saka semunhu idzi ndikaonakati wakati mudzoka naye kumba kwangu tione kuti ndimudzi kuti shuwa naye tikaenda naye akaudza chokwadi okay makaenda kumuprofiti ndobvanzi murina nyama nyoka yainayo tati muri kuchechi muri kuchechi ndobva mazoenda futi mese ndobva mazobva makupiwa kunzi anonyoka yainayo iye akatoudzwa akatoudzwa kuti nonyoka yawina iwe saka kuti iri ndo chokwadi chokuti akaudzwa handiti okay ndakange ndiriko kumasoro ndangoshanawo zviya zvokuti ndatorwa zvishamwari pandaendawo saka ndasvika ikoko ndakabva ndanzwa tsananguro takasimudzwa tiri vaviri nemukoma wangu kuti tanga tiriko tiri vaviri saka tobva tanzisumukai tine dare rataona pamberi penyu saka dare ndiri kuti pane zviri kunetsa mumhuri menyu asi pane mukomana anonzi adlife mukomana ndiye akabata zvaakabata ane nyoka yainayo akafamba kwaakafamba akanotora mishonga yake kumadziva
ndobva adzoka akaenda kuRusinga akanotora mishonga yake. Saka nhasi ndo mishonga irikutambudza imimi inokonzeresa urwere nezvinonetsa. Muprofita aitaura imimi pamukaziva izvozvo makazienda here kumba kumuprofita iya apo futi achizinzwira kuti ndo zvakatsanangurwa nomuprofita muri kumasowe imi makaziendawo futi naye kumba kwacho kumuprofita akasvika kuudziwa kana kuti haana chaakaudziwa ndizvozvo handira kupedzisa mutaura akazoti imimi endeni mutora wena ndakati touya naye pamasowe here kana kuti touya naye kumba akati achero kwamunenge mauya. Saka ndobva tazomutora mukomana ndobva taenda naye paprofita. Saka tasvika ikoko ndobva tanga kuramba kutsanangura profeti vakutanga kuramba kutsanangura dare zvaranga rakaita semaudzira wakaita imini. Asi imimi muchionawo imimi siprofeti ino zvakatara masomusoro kwaimimi unokabhifiri kunoziva kuti ichokwadi chaakutaura kana kuti mamanyepo ekuda kupesanisa mukurarama mumhuri. Inini yangu nemaonero angu inini kuti nditi ichokwadi kana kuti kunyepa nekuti semunhu ndenge ndisiri pamweya handikwanisi kunyatso kuongorora zvichokwadi here kana kuti kunyepa. Kunokuva mukambofambawo here sedzinza muchiona shure muchisangana nematambudziko yomusha achibata kuti achibata uyu nomanzwiro yakunoita nokufamba kwenyu sedzinza kuti muna nhengi akadinga anouromba wakadai makambozinzwa here pakufamba kana kutanga kuzinzwa ipapo ndopanenge tida kutsvaga papo vese vachinzwa kutsanangura kwako iwewe mweya mutsvene ndokuchenjera kwaunenge kana usina kudaro unokubvunza panguva yakaoma tevera matauro anoita mweya mutsvene tisinga tsoona kuti apa mweya mutsvene kutsanangura chokwadi apa warasika unzwa. Saka vanhu ava manje matauriro awakaita vanhu ava apesana mukati memusha wavo zvichiburikidza kuona kwawakaita uchidya nomweya mutsvene kutsanangura wakadai. chiwedzerai papa ndiri inini semanzura ndaitawo ndichibata nyaya yacho uye arikuteeredza kuti uchatanga kusvika mumbama achadzoka uchatanga kusvika papa pahati kana chizotsvaga mukuzoenda asi pari zvinhu iri pamahati ndofunga vabereki tinogona kuswera tichitaura nyaya imwe chete. Manzwa here zvataura varume mawitness vachitsanangura nhau dzenyoka tazinzwa tese tanzeve muno nhasi kuno muprofiti mukutanga havana kuisa nhau yenyoka kuprofita kwaakaita asi nhasi kuno paazodzoka mawitness mushure yataura nhau iyi tazonzwa nyaya dzenyoka yedu ndobva azodzokorora futi semawitness vaita nyaya narume iyi yakagara pano ende shora zvakuda saizvozvo chaizvo nokuti kana kuti timveke kana tikase uyu akanaka uyu kuti ndianonyoka akasiwa nyoka nababa vake kana ari baba vake kana ari vasekuru ndianourombwa upi iwo wakasiwa mumusha nyaya yatikuda kudhara kachena kuti ndo zviripo unoziva paurombwa ndogona kuti ini ndakasirwa baba vakandisira handitika ini ndisingazvizive handitika asi pano zvimwe zvinenge zvichiitika pandirinika inoratidza kuti ini ndakasirwa chii kusiwa hakusi kurombaka nokuti ndinenge nditori dambudziko randinaro nokuti ndakasiwa zikaite sei ndisingazvizive ndinonzi ndakaromba saka maprofeti manje uya akaenda kutora mushonga kwamadziva akazoenda kuRusinga aiwa handimanzari zvataura varume vachiwitnisa andizvida kudzokora varume vakutaura kwavaita vawitnisa achiti
takaudza kuti uyu akaenda kuromba kwamadziva akazoenda kuRusinga nhasi uno uyu akudzoka futi akutaura semunomo kuti inini ndakavaudza kuti kwasumuka mhepo mushamenyu muno urombo urimo wei akati honyoka nhasi wakaitwa naakuru wavo uri kupi wakatangira mhepo yasumuka ichienda pamahari kutaura kuti ndizviri pachena Chiribe mukakwanisa here kubatsira dare kana kuti munombo here hwekuti Hudson akaromba? baba inini umbo hwekuti uyu akaromba ndione mukurwara handina hamuna. Alright, saka asi umbo hamunawo ndokuti baba vavo ya chokwadi ndomuona munokwanisa here kupa dare kuti baba vavo vakanga vakaromba? Nekuti ngatiti inobuda iyoyi yaHudson inogona kubuda mabhadhariswawo zvamunobhadhariswa kuti uona wapomera munhu vozouya futi vakuti tiudze urombo hwababa vedu unombowo futi ipapo tinokumbira kuti kana pane vamwe mweya vanogona panenge pasati vave mweya semawira yawaita apo. Saka tichifambirana tipedze nyaya. Alright, kana wati iwe hauna umbo hwekuti Hudson akaromba zvapupu panapa zvekutaura kuti iwe wakataura kuti hard life akaromba kumadziva nekuRusinga, iwe uri kuti hauna umbo nazvo, zvinova zvinhu zvinokwanisa kutoti zvinourayisa vanhu kutaura kuti nhenga akaita chakati anogona kutoswera adzikwa demo nehama dzake. Munozviziva here izvozvo? chokwadi anokanganiswa nababe ake. Zvinenge zvakanaka here kana kuti iwe unenge wagona here? ipapo kana ndakaro ndisina kugona. Unenge usina kugona. Saka sezvazviri izvozvi wakagona here? inini pandokutramba ndokuti mukoma ndakamuti akaromba tidaiso tingamurepesere nyaya handitinga imarume zvamaprofita uchimuudza iwe zvamambudza daro chete mutaurire izvo mataura kuti takanzi takaprofita chiti zvakati pano pasi kugutsikana napo ende iye apa dzokoro angari pamweya mudze angari pamweya ko chimuudza izvo akakutsanangurira kuti baba watiudza kuti munina wenyane urombo hwasara nawo ane nyoka. Mira ipapo wapanzwa here? Mapanzwa here? Wazinzwa here? yakunzwa zvatanga zvenzi timira ipapo iwe apamwe asi pamweya ndokudaira nawo yake hanzi teerera futi iwe hanzi kudii makanzi kudii kwandiri mukoma wakanditi mukoma wako iwo ane nyoka yaakatora zvakatangira kumadziva zvazoenda kuRusinga akasiya. manzwa here madzibaba zvamakashandira? Saka right, mungakwanise kubuditsira dare here marombero yaakaita? mambo ipapo vakomana ava tisingapedzi nguva yaiyadhonza next court secretary mambo vasati vapa judgment next court iwewe unokwanisa here kuuya kunopa proof pamberi pamambo pauweno mweya mukati mavarume vapi kana usina kuuya kupa proof court mambo vachakujaji nyaya yekunanga munhu uyu. ndinokumbana mwari kuti mwari zvaakaprofita zvemurudzi rwavo kana ari mwari wechi ndikuimba kuti anodaro. Saka iwe tikuti shuya next court dzambiri kuti Mukunza ati yeyu. Ngakusamburirana naye ndiye akatanga here. ayo akatanga nawo ati yeri wewe ndiyakatanga ayo Atinda papa. imi pada utamba mama pano kusungisa wewe pada ujira fana ni Yes, utamba nyaya mahunga ya
plus chekuluza turikutenderedzwa kudai munomutabvumirwa isisi kuti munhu yaanoziva zvaanoita pamweya uye asiri kuti chii saka hapana chaachamboda kukumbira kuti tikubatsira iye zvinoizvi akuudzwa zvataura mweya zvaasina kunzwa iye ari pamweya asi achiziva zviri pamweya asiri kuti chii saka orit hatipikisi mambo next court wouya nezvakumbirwa nedare okurumbira dare ozoita sei yojaji vatopera kutadza mweya next court zvedu kurebesa kungoti nokuti vanhu vacho vese vandivavo inoda next court madzibaba mokwanisa kusvika panext court mune zviumbwa zvese kana dare renyu mimi rokumasoro harikwanisi kukupurai rakundika ratokurovererai futi madzibaba vaimunyori vaimusadare anga achitokurovererai futi saka musanetseka henyu kuvauya vanavo vazonga chitokurovererai ende madzibaba pakale papa ndipanga makomborerwa naMwari nokuti ndezvamunokugamira sikuneskati manga muchifanira kunyatsokuratidza nokuti ndezvaMwari zvinozveini unoita ndokurombera Mimi varume tuwe gora uyaioti ndozvikukanganisai unozokuratidza muroyi ari kuda kudya mwana chi ngauye vakakwana muzvikonzo zvakasaiaapepamapo mira yanyu mati mama ndinokadzi womurume kurova kuti kana zviri zvinhu zvake ndindiita sei kuzvibiri sandoziva next court yacho tikudhirana yababa vavo here aiwa yavamudare iyoyi yenyu iyoyi baba munakimangara yakamangarwa kana baba mida kuikuti votaka nokuda vota futi kuti uya kuti uzomuya baba wedu achenese achenese isusu tikuziva imimi vakadzi muri tunu ezvikurara vasisina nokuda kochi umurume kuti imimi nomurume wenyu muda kudya mwana wanu wamaiguku daidanogamanezeba inawe kuti iri kunetsa izvaugasadari kuurayana tinofa kuchenewa ndakumbira dai mataura maitaiwo kuti vazoya vatiboumbo next court tonge tapedza nyaya nokuti dai pakuti pamejastit uikana anopofiti akakwana anodza kumejastit imbomirai ndikuratidze kuti amaiswa nechiwa andidika ipapo ndomakaichemunoka muchume ndogaatodanidonezwa ipapo aitoga imomukotika atopiwa certificate yechiprofit kunzi anokuona saka isikuda kuti mambo wazopa certificate yechiprofitika auya kuratidza mambo pana mukomokwanisha mambo musandida kutipedzera nguva uyu muroyu chombera idare moya next court musi wa 3